Ini ndinonzi VaAlois Burutsa, ndini general manager weBuy Zimbabwe. Buy Zimbabwe tiri kuita yatinoti Buy Zimbabwe week kusvika musi wechishanu, musi weFriday tinenge tiri mumashopu akasiyana siyana munzvimbo dzakamuno muHarare, muBulawayo, muGweru, muKwekwe, kumasvingo, kwaMutare nekuzvishavane, kwatinenge tichishambadzira nekutaura nevanhu kuti vanhu vatenge zvigadzirwa zvemuno muZimbabwe, kuitira kuti vanhu vemuno tikwanise kuwana mabasa, tikwanise kuchengetedza mabasa edu atinawo, ndizvoka tikwanisezve kuchengetedza upfumi hwenyika yedu yeZimbabwe. Saka isu tiri kuti svondo rino even nekupfuurira kuenda kuChristmas, handitika vanhu muZimbabwe nguva ino yeChristmas, nguva ino yeBlack Friday, ngatishandise isu zvemuno muZimbabwe, ndiko kutiwo mabasa tiwanewo mabasa, ndiko kutiwo tichengetedze foreign currency yatiri kuchema nayo senyika iyi, tiisiye irambe iri muno muZimbabwe. Ndizvoka zvinobatsirawo kana nehurumende kuti hurumende ikwanise kuwanawo foreign currency yekuti ikwanise kuita zvinhu zvakugadzira magetsi nekutenga mishonga yekumuzvipatara and so forth. Saka Buy Zimbabwe week iripo kukurudzira vanhu vemuno muZimbabwe kuti svondo rino nekuenda mberi kuenda kuChristmas and so forth, ngatitengei zvemuno muZimbabwe zvine mutsindo. Handitika tiri kuti isusu svondo rino ngatiratidzei kana tanga tichimbodya zvinhu zvokunze uko, svondo rino chete ngatimboregedzai kudya zvokunze, timboona kuti tikadya zvemuno muZimbabwe tinofa here. Handitika ngatidyei zvemuno muZimbabwe chete, ngatinwei zvemuno muZimbabwe chete, ngatirarei pamibhedha yemukunhu yakagadzirwa muno muZimbabwe chete, ndizvoka tione kuti tinobatsira nyika sei. Izvo zvigadzirwa zvemuno muZimbabwe zvakakoshera chii, zvakanakira chii chienzasa nezvinobva kune dzimwe nyika? Zvigadzirwa zvemuno muZimbabwe chazvakanakira ndezvokuti number one, semaziviro amunoita, muno muZimbabwe tine yatinoti non-GMO policy. Zvemuno hazvigadzirwi, hazvisi maGMO, they are natural. Saka kureva kuti utano, zvinobatsira pautano hwemunhu hwevanhu. Handitika zvinhu zvemuno again, nekuti zvinhu zvokuti munoziva kuti zvinobva kupi. Ukadya chinhu chemuno kana ukatenga chinhu chemuno muZimbabwe ukaona usina kugutsikana nacho nekuti yakagadzirwa muno, zviri nyore kuti munhu ungoenda unopuhwa chipo kati unogadzirisa. Unlike kana kuri kunzi kana ukatenga chinhu chekunze, ukatenga chinhu chakagadzirwa kuDubai, unotaura kuna ani? Hapana kwaunokwanisa kunomhangara, kwaunokwanisa kunotaura. Handiti, asi ukatenga zvinhu zvemuno unokwanisa kuti kukurumidza kubatsirwa, unokwanisa kudzokera kukambani kwacho kwachakagadzirwa, wopuhwa replacement. And also ndizvandataura, zvinhu zvemuno muZimbabwe pautano hwevanhu zvakanaka chaizvo nokuti hazvina maGMO. Panhau yemitengo zvakamira sei? Panhau yemitengo, mitengo yemaproducts emuno muZimbabwe, chero mukapinda mushopu matani zviri pachena kuti maproducts emuno muZimbabwe akatochipa kudarika maimported. Pese pane imported product nepane local product ukatarisa, unotoona kuti local product yakachipa. Kungava kubhinzi, kungava kumatomato sauce, kungava kumawashing powder, kwese munoona kuti zvemuno zvakachipa. But kazhinji kacho maimports acho hautombowawani mumashopu. Asi paunowana maimported acho ekunze ari kudhura kudarika emuno. Saka zvemuno muZimbabwe mitengo yacho iri pasi.